project kunda kwa mandi kumba ne mumushamao vainetsana nenyaya yemiganhu yeMunda. Saka tasvika ikoko takasvikodaidza musha, tikaungana nemusha tikati yendei paarea pane dispute. Saka takasvika tikati pane dispute nepapi waibva watitaridza, tikati right, iwe Mandikumba ndiwe wakaunza nyaya kudaro, chititaridza pane kunetsa munda wako, asi chekutanga titaridze pane tangira munda wako nepaunoperera. Ndokubva atitaridza pane danda rinenge riripo raakenge acherera, achibva aenda zvakare kunotitaridza panogumira munda wake, wachitaurirana nemusha wakati panapa ndo panotogumawo munda zveshuwa, asi apa pakati pane road yaifamba iyo matrakita here nei, zasi kwese uko ndiko kwakaitwa grazing area, kunova ndiko kwavakaisa magadheni avo. Saka tikati Mandikumba, saka wakatorerwa papi? Zvikanziwa nawo vari kunditorera, vari kupinda mumunda mangu. Ndo patakaona zvechokwadi takafamba tabva pakatitaridza huko, kwakuchifamba tiri straight neroad yawakenge watitaridza, takaona kuti ichokwadi kuti Mandikumba aitorerwawo akatorerwa imwe nzvimbo yake nevillage wachiriita Magadi. Saka taenda kwekunoperera, tikaonawo zvakare kuti iye Mandikumba wacho aitorawo futi nzvimbo isi yake akutemawo. Saka sekutituma kwamakatiita chakamire, takaenda tikandoisawo demarcation yekuona kwatakaita paakatitaridza, tichipinzawo mekenga akatorerwa, tichiburitsawo mekenga atorawo, ndokubva tasiyawo taisa muganhu wedu watakaisa, tikabvumirana nevillage rese kuti aiwa zvino zvajeka zvapachena, taakuona pekutangira nepekugumira. Saka tiri ipapo pakachizouya mumwe murume akuti kugrazing area ikoko ndikwangu. Tikati isusu hatiyo nyaya yatainga pano, isi tainga nyaya yaMandikumba nevanhu 7 avo. Kana iwewo wakudawo yako unozouya nayo kudare, ndodaira kuti pane samoni richazopinda after this one, mozorinzwa changamire. Asi kufamba kwatakaita ndo mafambiro atakaita, takaona nzvimbo imwe yaMandikumba yaitorwa nevillage, iyewo ekenga achipindawo mune imwe nzvimbo isiri yake, ndo mawanira atakaita taenda ikoko. Asi takasiya taita sekutituma kwamakatiita, taisa muganhu muwakidzana anowakidzana nawo mai amene kuti wauya here mai wavo, takatowawiriranawo nawo achiti aiwa inini ndaigumidzana Mandikumba apa kumusoro uko kuchirimwa na uyo akuda kutora nzvimbo yekugrazing area, akuichiwawo nekuti kune dhaimani rakaiswa ikoko nehurumende, ndorevari kuchembera vanhu ava kuti akataura kuti ite rangu ovha ati nedhaimani iro ratore. Saka number 58 ndo yaNyamukumba Mandikumba. Number 59 inova kumusoro ndo kune uyo ane samoni raari kuti grazing area ndokwake. Muchazoiona yapinda hayo mudanzi chakamira. Ndo mafambiro atakaita pamusoro chakamira. Nyumba dzenyu dzakauya sekutuma Munda kwamakadziita. Kufamba kwatakaita tichitaridzirana mapedhi, takabva pane hoko yangu ichisvika pakati paindaiti
wona ichangamire vanhu ava vari kunditi inini ndibvumire apa asi hoko yangu inini inofanirwa kudzika ichisvika kurwizi ndokubva wanditimira panapo pouri kunditi iwewe ndopouri kugumira panapo ndo mamiriro ndakaita ipapo handina kusvika pakatogumira hoko yacho sekutaurwa kwaitwa nelenzi ndokubva wati vanhu vemusha wanga waripo papo wachibva watanga kuita uwohwo ipo papo katarama ndakangomira ipo papo kana even wanga waripo vanondikumburira kuti handina kuzombobva ipapo ko ndakanga ndiri kana zondaitaura kuti hoko yangu inini iri kudzika kudzasi uko ichisvika kurwizi uko changamira wakauya wakanditaura kuti ramba wakamira papo ipo apapo tione kuti zvakadii wemusha wachibva wati munda wake uri kuguma apa pane rodhi pane asi ndichitarisa pamepu iripo nekutaurwa kwandaita nelenzi nekushova kwandakaitwa namai vangu inini vasati vashaika pakanga pasina zvese zvawaitaura asi wakangotiwo musha sinzi uri kutaura kudaro iwe mira panapa saka ndo chichemo changu changamira anobatwa zvakanaka topapo kana zviripo kuto ripoti yacho iripo haina kuinzwisisa changamire chokwadi chakanaka chokwadi chaicho chakanaka ameno wemusha ndisati ndataura munhu akandinongedzera panotangira munda wake nepaunogumira ndiani maiwepo kuti akanditaridza danda nepaakati munda wangu unoguma apa ndiani ipapo ndoko ndiri kutaura kuti pondakanongedzera danda pondakasvika ndiripo pakaiswa mugano newekulenzi wachiti unotangira panapa ndoko ndakasvika ndichiti changamire ndichidzika kurwizi ndikati changamire inini vanhu ava vari kunditi inini ndimire kumusoro ndikwangu kwezeke kudzasi uko ndo pandiri kuenda inini kuti nditobude kurwizi saka kubva iko pane danda kusvika pondiri kunzi inini mirira ipa pane almost 60 meters asi muda wangu changamire pane danda ndo pakamba wakamira padanda pakamira sei akatanga kudanda ndiye eganya kutotanga danda riri rekumusoro mugano wake nemumwe ari kumusoro kwake ari kumusoro wabva tatodzika tikati iwe unondomira paunodi pakoguma munda wako ndiye eganya kutomira pandiri kutaura kuti pakazonzi pazasi pacho ndo pane rodi kwabva amira akati munda wangu unoguma papi apa asi lenzi yakati kana ndichirima ndogona kusvika nekupi nekuzasi uko ndokwairehwa kunzi kugrazing area asi akatoguma iye ega pamunda wake ega akwete kuti akanzi nemumwe munhu saka chakazoita ndechekuti mudzimai wake manje ndiye akazouya ipapa ako kuti naini baba mazomira apa sei isu mundeveri uchidzika uko amene kana mukadzi wacho ari muno andizvere naye wadare icho ndobva ndata ini ndiri kufamba nemuridzi wemunda zvaanditaurira tacheka zvedu chi ewo patakame tacheka asi pakufamba kwakaita baba wachibva tichinzera tese mugano wakatadza mugano wekutanga kushuta saka munda wedu isusu wanga akaganwa nemagani saka pawakataura kunzi ibvai apa pamunogunda unogunda papa saka wakafamba uchibva patinzi mugano wemusoro wekutanga akwanzi dzikai wababa vatanga kudzika kuti unodzika saka pakasvika pataiperera kurima isusu wakatiwa nemagadheni ndopakati ini pana ndikugumya kuno ndipapa ndopataizorima chigumya tisingapindi mumagadheni chibaranzi zvikanzi ngatiende kumberi tiitadze mugadheni mberi apa vanamai wevhegi vaitokabvona kuti pane mugadho panapa pane rodhi yaipinda yakadai papane rodhi yaipinda yakadai ichibva uko chipinda yakadai so asi hapana chirodhi vanatoti horaiti vanhu vachibvanzi atei kuti kwane mundi akasaidha pandiani uchibva wadaizwa munhu wacho zvikanzi ngatidikoiwo mundi wako uri kugumya papi chibva tatodzika kune munhu uye akadzika kunogumya munda wake zvikanzi sinachitengamiri saka munda wemunhu inge usina kugumya panogumya munda wekuru uchitosvika nogumya pekupedzisira uye achibvapinda zvikanzi ini munda wangu nogumya panapa saka wachibvanzi apa paipa pakatokutorwa kwati nawe magadheni wacho kuti kamba pisi kake so waibva nakati munda wako nogumya necheko munda wako nogumya necheko zvikanzi munda wako nogumya necheko unopinda pane rodhi zvikanzi ngatidzokei uku saka dzimamira taadzoka kumashure ine vakatitangamira apa vawamira panzvimbo yawatiri kurima izvozvi asi muganhu wavo chaiya uri kudzasi uku ndokune muganhu wacho zvikanzi igrazing area hakuna chii wakanga wamira apa waimirirei
wangu amiswa na mai wemushando wangu amisa kuti pane bhodhi saka vakada chititfanani pawakamiswa ngwari kuereiwe kwakona ndiripo akawamisa ndiani akamisa ndimaemurerawo ndokatanga ti pane mugano panapa saka vakatena manje akanga achitungamira dare rindoyani achitungamira dare ramaita remure migano iyo baba wangu ari pamberi aitungamira leading not pakufamba but pakuita dare racho kutungamira sezvandiri kuita kuti ndini chairman ndiri kutungamira dare muno aitungamira dare ndiani ndiyo wamatagandi shaka iwo wamataga urira kuti ndakati kuna baba kune murume wako mirai pane mugano wenyu murume wenyu akanomira paakamira saka mai avo wapinda pani pavakamira pane mugano zvakaita vakanzi pamunogumira ivo vakamira chimwe parugumira kuti kurima semaonera ndikuita zvakatoonekwa nawo mataga ndochokwadi kana takatakateerera baba wataura kuti ndakanomira panotangira uku ndakatorerwa kuzasi mai wari kubvuma kuti baba wakanomira pamugano iwo wari kuramba kuti handina kumira pamugano saka influence iri kubva kuna mai kuti dai makataura zvese makanosvika kupaniko tisina kugumirwa ndosaka wakuchinja muri tu murume nemukadzi mapesana pakutaura right evo toti isusu dare rakaika riri kugutsa munhu wese taakuita kuti vanhu 7 nemunhu 1 dare riri kugutsa vanhu vese muarea ndo dare rataurwa kuti aiwa tese tiri kugutsikana kuti ndo zvamamirira zvakange zvakaita kana uri kupokana ndine ndaakuti titosimuka inini wotsvaga 250 yekuti ndisimuke ndiuye nekuti inini ndinendaa kuti dhurei pane avo makasimudza ne 100 sa iwewe sinzi uri aggrieved wotsvaga 250 kuti ndiuye tione zvataurwa nawo uyu kuti sandizvo here handiti ndinendaa kutosimuka kuti ndiri nzvimbo iyi yakagara yakangodaro vakare hapana chinhu chachinja kutoda kuchinja kutouya kwakaita vanhu vedenzi wakauya wari wega nemurume musha usipo but pani ipapo pakagara pakadaro uyo anoziva paanogumira even munhu wanosabhuka wanoshaya naye aripo handisi kuona paine ndozvadati kana iye aine kupokana dare izvozvizvi tabata ratora ripoti yake kuti ndo correct yakandoitwa nani namataga saka tondoita zvataurwa namataga iye kana aine problem ounza 250 ndozosimuka inini ndochindoona kana ndikandoona zvirizvo zvamataga then it's okay kana ndikandoona paine change then tenda kuzochinjinura ndadi ndauya asi pari zvinezvi tinoti endai ndoteedze zviri kutaurwa nechi paripoti yamataga yataurirana vanhu vese vemusha pari zvinezvi pamusoro changamii handisi kupokana navo asi kumberi kwacho kwavari kutaura kwakaendwa nawo mataga wachiti taona kuti iwewe wakanga uchikwira uku uchidzika uku pege yekumberi yacho ikoko haina futi kuitwa zvakanaka nekuti takasvika potakacherera pegi yatakaisirwa ikupapo through nelenzi handii saka pegi yacho tichitarisa straight nekondaibva tichindobuda yaifamba straight ichiti kudzasi uku kwacho hapaisitorina munda wacho pakandobuda 7 meters kubva pane hoko yangu kuenda pane pakabudirwa nawo mataga kuti apa ndo paunofa wangu uchigumira pakaita 7 meters saka kotaidzi isusu
demarcation yatakapiwa newe kulenzi pakati pangu inini namukwekwezeke ndipo pakanzi nawamataga dzokai futi ikoko mondotanga kurima futi iwewe dzokera kwawaisorima kumashure kumusoro uko as from 2017. Saka handisi kugutsikana nekufamba kwakaita wamataga. Imari hayo inenge ichinetsa asi handinogutsikana nekufamba kwakaita. Kahacharabi nofunga ndaitungamira ndichibvunza musha ndaiye watu patakaisa iyi demarcation yari kutaura yezasi ambuya ivo vauya waanoganhirana nawo watibatsira takaisa huko ndichitoti panapa tiri kuwirirana here kuti ndo straight pane mukute nemumwe zimuti ndikutore muonde tikawirirana tese nemushana iyi kwakubva takwira takuenda kumuganhu wake wedanda riya raakatanga kundinongedzera tikabva tandomira zvikanzi nambuya zvechokwadi ndo maitorima wabereka wake umu muganhu iwoyo wamaisa ndiwo wake chaiwo chaiwo tobva tawirirana zvino handizivi kuti kumwe kupesana kwatakupesana pano kwakupi futi kuti pamapegi wakaita kufamba kwapekutanga ndakandiripo zvishuwa pakavaunge kakumunyikidzana kana kakaipa ipapo nekuti uyakari against musha wese nekuti musha wacho wari kurima ipapo asi manext door ake watobva kumira yawo wachitoyaundorima mumunda make imomo saka uyakazi ndafamba unomire pauri kugumira kurima akafungidzira kuti ari kunzimira pauri kugumira kurima akazomira pane pegi yako yekudzasi pegi yemusoro yakaonekwa asi yekudzasi changamire wakada kubvunzwa kuti saka pegi izvo waisa pegi yekumusoro iyi yekudzasi yacho ndende wakaona wakanda futi rimwe rekudzasi tiri kuti wakaona mapegi ese hawana kuona mapegi ese wakaona pegi 1 yekumusoro yekudzasi hawana kuona so wakaona panokugumira wemagadheni iwawo wemumusha matemo nenhau yekuti vari kusapota magadheni avo wakabva pane rodhi road yachakapanda wakapanga pane rodhi apa wamwe wakatosima nemafaiba wachiisa migamu ipapo wamwe wachiisa magadheni avo wari kurima ipapo wachibva kumaminda avo wachiwanirima munda meu nepu iripo takati tokuisa nepu kuisai nepu yacho ana yakabva kulenzi kurisai nepu ioneke kunzi migadhi yacho mapegi ekudzasi ari kusvika papo eukasvika papo zvikuenza nelenzi zvikanzi aiwa takutokutumira takadai so zvitono yachitengei mastreti takadai saka dai zvange zvichida mepu iyo yapfuura yaonekwa pamepu mapegi ekudzasi acho ari papo emusoro ari papo tisataure nemurungu titaure nemepu irisi pamusoro mambo inini ndoda kuenda kupana mataka wamataka tawazira mudare rineiri wakatiunganidza wamataka tichionesana nenyaya yemugano mandikumba akazvimirira ega akataura painogumira akabvunza wemusha wamataga wakati vokwaya tiri kuisa apa pana anochinja kana even welenzi uku kugrazing area kumagadheni ikoko chiri kungondishungurudza ndechekuti kubva 2000 up to now kana magadheni eya hatisati amboarima ndaiva neshungu yekuti aratidze pakarima 107 muvillage imomo wamataga wakabvunza kuti seiweyo mandikumbaso kurima mumunda imomo ndofunga kana ndisingakanganisi asi wakabvunza wamataga kuti seiweyo mandikumba ndaona kuti munda wako sei usiri kuurima handina kunzwa mhendo yacho saka zviri kutinetsa kuti isusu 107 kubva patagoerwa lendi iye kusvika up to now tachembera tikatarisa saidzana mandikumbedza kuti tiri kurima munda make nesaina meno wamataga pamwe wakaona pakarimwa magadheni iye hatisina operation ndofunga vanhu 2-3 vakakwanisa kuita operation yemagadheni tinotoziva kuti ndeyedu nokuti kwakanzi kugrazing area estate land munongoziva zvinongoita kumarwizi vanhu vanongoti paabata ndo mamiriro akaita situation saka ipapo chakazongondirwadza ndofunga manzwa vamataga vachitaura kuti pakatukanwa vakati mukatoita zveviolence ndokudya kwedu inini mai vakanitaura kuti kandi musamise besu munomo musafunga kuti mahwini mudzimai wake handina saizi naye mwana uye ari kutaura ihanzvadzi yake but tine tisingadi kusvika pasituation yakadaro ini ndiri munhu awaikodzero ndiriwo veteran but ndakazvininipisa kuti mwana akadai anga nditi musamise besu wakazotonyaradza nyaya yacho ndiyo saka ini ndikasimudzwa yangu dzinoita nyaya ngani ndapa judgment
ndati tiri kuita uphold zviro zvakataurwa namataga ngatiende tindoite chii izvozvo. Iwewe kana uine kupokana woreiza mari so that ndouya ndo approve here nga ndo disapprove zviro zvakaitwa nani namataga. Toenda tondotedza izvozvo, toenda tondotedza izvozvo zvakapuwa nani namataga. Handiti ngatisimukei tondotedza izvozvo. Tangamire inini ndofunga kubva pakutanga nyaya ichipinzwa mudare. Munin'ina wangu inini aitombofona uno achitaura, ndofunga patakauya last time akanga ari mumashure mangu achiti inini ndini ndakapiwa gadheni. Chiri kunyanya kundibata inini pandau iyi ndechekuti gadheni ranga riri ramai richibva rapiwa munin'ina wangu. Inini ndikutorimawo kuzasi kwakatanga kupegirwa magadheni, ndokwandakabatawo gadheni rangu. Nyaya inini ndibva ndairipotwa namandikumba achiti ndakarima mumunda make. Asi tisati tasvika ikokoko, lens yakatotipa mapepa ano aya ichitaura iyo kuti kubva musi wa15 mirai kurima mumunda muploti number 58 wangu wari musi wa15 mira. Saka kubva ipapo inini pachezvangu handina kubvira ndatombosvika kunzvimbo iyoyo ranga riri gadheni raamai iri rakazosirwa munin'ina wangu sheko kwakaita amai. Munin'ina wangu haana kana 1 day rakamborima ikoko kana kutema. Kutotemwa kuri kuitwa pari zvino kwakaonekwa navamataga ndiye iko zvinezvi akutotema nzvimbo iyoyo kuda kutoda kupuruva umbowo hwake. Asi achiuya kuno kunini akanditi ndakarima mumunda mangu. Ndikatobvunza Changamire kuti hongu Changamire ndozvaanditaurira. Inini chikumbiro changu ndechekuti tira kukumbirawo kuti murume uyu andoratidze dare kuti pandakarima ndepapi pasaka pfuma yangu iparare. Wamataga wakauya wakaona zvishuwa hapana kana pandakamborima. Ndikatobvunza amataga hore nyaya iyi ndomamire yaita. Murume uyu hachazodzoki futi here kuno uku achitaura nyaya yekuti kutema huni pari zvino, uye iyu ndiri kutema nzvimbo yese zvikanzaiwa ini ndapaona iyi nzvimbo iyi yakaraswa igrazing area ndomaurira. Saka inini chiemo changu Changamire chiri pakuti handinobvira ndamborima nzvimbo iyoyo asi pfuma yangu yakaparara. Sakati isusu dai makauya kudare makachetaura chii izvozvo handiti yanga iri mushamhu yekusaya kudare default izvozvo handina kuzviramba, ndakatozvitenda kuti aiwa asi mhosva yacho manje yandauri yaita kuti pfuma yangu iende yauya ichinyepwa nemurume. Saka vanhu ngavachiuye vaone kuti ndizvo here zveshuwa ndakaisa samu rakauya kuno right. Itapedza tapajana kana paine vane yanzenyi rupinda saka inini ndine samba yandakapinda dare ndakatenga ndatenga da ndakaenda hapana chaunga ndozondakataura musi waTuesday. Then wakauya wamakatunga wakati tikuda mari saka takaita kunge takakavadza wanokwamamba wadini wabada kutibata vandangobata mudzi. Saka iye zvine tsamba ndinayo yekuti ndakafanira kubata asi muno mudaini tsananguti kuna Changamire ava takaenda takaona kuti ava wakauya kudai havana default. Saka kana attachment yavakaitirwa yemombe takabva taisiya takutakura mombe yavo nekuona kuti wakauya kudai. Saka tikurevera kuti yenyu iyoyi ingori mukatojeri wamwe wakazobvisirwa nenyaya yekuti havana kuya kudai ndozviri. Zvakainditsevedzere pamusoro pegwara iroro pane pavasina kunyatsonzwisa pavari kubvisa kuti bvudzi yakanga iri pane mari yamakanganzi nedare mubvise $45 $90 yaizoita kuti vanouya kuzoita basa renyu zvireruke. Saka imakabvisa mbudzi chete. Handina kuya kudai
Takatorerwa ng'ombe 2, tikatorerwa mbudzi 3. Asi ndini ndega manje zvekutondishungurudzawo muhana mangu nokuti ndindakatorerwa zvinhu zvakawanda kupinda wamwe wangu wese. Handizivi kuti pakaita sei ipapo, pane era ipapo. Handisi kuziva. Kamwe kacho chakamire kamwe saka ikatorwa mai nekamwana vataona kuti nembudzi dzavo hadzina kuzotorwawo hombe tichiitira kuti zvikabvirane neipapa. Mbudzi dzakatorwa Changamire dzitori nemazamu, dzese ihombe dzitori nemazamu. Asi ndini ndega ndakanzarwa, handizi kuti ndatadzeiwo ndega, asi nyaya dzedu dzakafanana. Pamusoro inenga pakutorwa kwaita zvipfuyo paitorwa mombe nembudzi, indakatorwa dziri 2 hombe dzese. Uyu akatiza uyu Changamire. Atakasvika akatienda akuenda kune mukuru wangu, amene mukuru wake kuti ndiani. Saka munongoziva kuti ukasiyirawo vanhu pamusha, ukasiyira vanhu pamusha, akatiza, hatina kuwana mbudzi, hatina kuita chii. Saka imwe mombe yake duku yacho ndo yatakatorera mbudzi $90 nezvi tumakosti twese. Imwe yacho ndo yekunge yekosti. Asi yakadhikira Changamire. Tanditongera maponini. Ndezvenyi ndai kwamunoda. Akatotiza meno kwaenda. Akabva akatomhanya akapfeka hovhosi yake green. Akati ndokusira idanga rachiita imadi. Saka makorokoto saka nawo Changamire. Waita hakutonga. Bataita ndumabira acho. Mambo. Pamusoro Changamire. Inene ndini mai wengu. Ndini mukombe. Aida kuedza kufonera ine ng'ombe dzakatorwa imhou yakabereka mhuri iyoyo ndio yekutanga yayo. Mochationa akatiza kutaura kuti mwana aida kuzotoona nindi panyaya sakuona ndike ndiri muno paitwa dare iroro parakatangwa. Mambo wakati sabhuku wangu wauya kuzotenda waita zvakanaka. Pane mumwe ishe akataura ari koko akati iwe handi misika ndoyayo ndowati wanogarai iwo ndowamirire. Akati kwete ndayamirira mumba mangu. Mambo wakati wachauya kuzotarisa nzvimbo iyi hauna ichounobvisa, pane kurovha kwauna ichounobvisa. Ndikuti nditaure panyaya yebepa riri kunzi ruona wayakanzi ane chaanobvisa akaisvirwa namambo kuti hauna ichounobvisa. Asi mari yekuti vanhu vauye iyoyo akati namambo kwete nekuti waatenda uchinzi 6 wari kwawo inokwana. hatina kuiona dzine maminutes ano zvanoenda taura akanzi pavanhu vese ngaidendei vanoda kutiona vanotiona kuexecution nyaya tapedza ade